Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva dzose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndinovimba makatanga gore idzva zvakanaka. Hareruya! E, Mufudzi Chris vakatitaurira kuti mugore rino iri e, tine zvinhu zvatinofanira kuwedzera kuita. Tinofanira chimwe chacho kwanzi munamato, kunamata. Tinofanira kunge tiri kunamata. Ndinovimba makaritanga gore irori muchinamata, muchiwana uh, nguva dzokunamata muchinyengeterera gore renyu. Hareruya! Zita rangu ndinoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda Mufudzi Chris nokuda kwemukana iwoyo wavanotipa wokuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichinamata tiri pamwe chete. Zvekare ndinoda kuvatenda nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera zuva nezuva. Tine chidzidzo chatinogona kufamba nacho chinotibatsira kunzwisisa shoko raMwari, tichisimbisa mweya yedu, tichisimbisa upenyu hwedu. Shoko raMwari ndo chinhu chaunofanira kunge unacho. Shoko raMwari ndo rinogona kukutungamirira, rinogona kukugwinyisa. Shoko raMwari ndo rinogona kukundisa muzvinhu zvaungasangana nazvo muupenyu. E, munoona muupenyu tinosangana nezvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Zvinhu izvozvo ukasangana nazvo usina shoko raMwari zvinoenda newe. Asi kana ukange une shoko raMwari unenge une pokubata, unenge une chokushandisa kukurira zvinhu izvozvo. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti havafaniri kunge vaine shoko raMwari. Saka vano vanongo vanoona sokuti nemhaka yekuti kuda vaita makore akawanda vasina njodzi dzavati vasangana nadzo vanoona sokuti hazvichangoramba zvakadaro saka vanenge vachiti aiwa ini upenyu hwangu huri kufamba zvakanaka mari yangu iri kungouya iri kutouya yakawanda kudarika yavanhu vanonamata e, kumba kwangu tigere zvakanaka Vana vangu vari kufara, mudzimai wangu ari kufara, murume wangu ari kufara, mhuri yangu iri kufara, mabasa angu ari kubuda zvakanaka. Saka Mwari ndinozvinetserei hangu nokutsvaka Mwari, zvinhu zvangu zviri kutofamba nechekare. E, wotoona sokuti haa shoko raMwari zvokuswera muchiti kunamata shoko raMwari hazvina zvazvinoreva. Aiwa, kwai igava rimwe chete gava izuva izuva rimwe chete gava richadambura musungo. E, rugare rworwo rugare rwenhema nokuti rugare rwomunhu anovata asina, asina kuvhara mukova. E, unogona kuita makore akawanda gumi makumi maviri uchivata usina kuvhara mukova uchivata mukova wakashama e, woti haa ini hazvo zvangu zvinhu handitombovhari handitombosungi mukova ini e, handi hapana kana munhu wakati ndatova namakore makumi mashanu ndichingovata ndakadaro e imhaka yekuti mbavha dzisati dzapfuura nokumba kwako imhaka yekuti vanhu vanoutsinye havasati vambopfuurawo nokumba kwako musi wavanongopfuura nokumba kwako vanongouya vachingopinda ndomusi waunochazomuka wa wakunzwisisa kuti sei vamwe vachivata vakasunga mikova yavo e, asi dzimwe nguva unogona kutozoshaya mukana wokuzo wozopagadzirisa nokuti vanogona kubva vatongo vatongoendawo newe musi iwoyo saka rugare rwenhema ndo rugare rwavanhu vanenge vachiti hatishandisi shoko ramwari hatinamati hatidini Izuva rimwe chete gava richadambura musungo. Musi Satani waanongozopfuura nepavari ndomusi wazvinopera zvese iwoyo. Haudi kuti udaro. Kuda mumwe angati a ah, izvozvo hazvina basa e, ko kana ndikange ndichingori hangu norugare rwuru kusvika ndafa e, zvakare zvine njodzi kana ukasaiona nhamo yacho uri pano panyika uchazongoiona wabva pano panyika uye mhuri yauchasiya pano inogona kuzosara ichizongopinda munhamo nokuda kwemabasa ako iwaya saka gara wagadzira upenyu hwako gara wa wamira neshoko ramwari gara wadzidza kunamata gara wadzidza kushandisa shoko ramwari gara wazvarwa kechipiri poneswa zvarwa kechipiri zvakakosha izvozvo nyange ukazonzi hauna njodzi yawasangana nayo pano panyika asi hauna yaunozosangana nayo unozotavirwa panjodzi dzaungasangana nadzo wabva pano panyika nokuti kana tabva pano panyika hazvichina mubvunzo wakuenda kuna satani kana kuti wakuenda kuna mwari zvichibva nokuti wanga wakaponeswa here kana kuti wanga usina kuponeswa kuna satani hakusi kwokuti regai ndinoona kuti kwakaita sei aa hakusi kwemafaro akaita saizvozvo haufaniri kutomboguma uri ikoko iwe ziva zvokuenda kudenga ziva zvokuenda kuna mwari nokuti uko kana, wa, kana wazobva pano panyika kwaunenge waenda hauchadzoki hauchagoni kuti wavako kuti a ah, kunoku handikudi ndisei kumwe hapachisina watoenda watoenda kana watoenda kuna satani watoenda kana watoenda kuna mwari watoenda hareruya asi regai ndipinde pane chimwe chidzidzo chatinopiwa pano namufudzi chris kwanzi kurudzira vamwe kuvimba namwari Ruka yegumi nesere ndima yesere kwanzi regai ndikuudzei Mwari vanozorwira vasanangurwa vavo asi mwanakomana wemunhu achadzoka achawana vari panyika vachivimba naMwari here? Hareruya. Kwanzi isu tiri munyika yaMwari. Zviri kutaura pamusoro pavanhu vakaponeswa. Taakugara munyika yaMwari. Togara ndichiti mashoko iwaya atinovhura nawo pazvidzidzo izvi izvi mashoko akatakura zvakawanda wanda. Isu tava munyika yaMwari. Isu tiri munyika yaMwari. Ndosaka nhamo dzenyika ino dzisingagoni kutisvikira nokuti tava munyika yaMwari. Ndozvakanakira kuzvarwa kechipiri nokuti kana ukazvarwa kechipiri unobva wabviswa panyika ino woiswa munyika yamwari hongu vanhu vanenge vachikuona uri panyika pano asi nyika yako chaiyo chaiyo yava nyika yamwari kune vamwe vanogona kuti ah izvozvo zvinoitika sei handiko kana ndiri munyika ino nditoreka munyika ino e, kuti uzvinzwisise uda regai ndidaiwo panyika panapa tine vanhu vatino vanonzi vanomiririra dzimwe nyika vari mune dzimwe nyika so muno muzimbabwe Tine vanhu vanobva kunyika dzakawanda vatinavo muno asi vakamiririra nyika dzavo. Kuda wabva kuAmerica achinzi mumiririri weAmerica ari muZimbabwe. Ari muZimbabwe hake asi wakamiririra America. Ari muZimbabwe hake asi wakamiririra Zambia. Ari muZimbabwe hake asi wakamiririra South Africa. Munhu iyeye anenge ari muZimbabwe hongu asi e, haasi kutongwa nemitemo yezimbabwe haasi kutongwa nemitemo yezimbabwe akapara mhosva vanhu vemuzimbabwe mapurisa emuzimbabwe haagoni kuenda kwaari unomusunga chero, chero apara mhosva haatogoni kuti haafaniri kutongwa nemitemo yokuno chavangatoita kumudzorera kunyika kwake kwaakabva kuti munhu uyu e, watinetsa kuno taakumudzorera kwenyu ikoko nokuti havana simba rokumutonga nokuti hongu ari muzimbabwe asi ndowekuamerica imba yake inenge ichitonzi pamba pake panenge pachitonzi inotori america kana kuti inotori south africa kana kuti inotori zambia pamba pake paanogara kana kuti paanoshandira panenge pachitonzi eh, haisi e, zimbabwe iyoyoyo ukangopinda mu ukangopinda muchivanze chake watobuda muzimbabwe watova kuamerica ukangopinda muchivanze chake zvokuti nyangwe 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 uri munhu wemuzimbabwe ngatimboti pane zvaitika ukatiza uchinopotera kumba kwake mapurisa haagoni kutokuteera kupinda muchivanze chemunhu iyeye nokuti chivanze chake chinototorwa sekuti yatova Yatova imwe nyika. Ndozvatakaita isusu. Tiri pano panyika asi tiri munyika yaMwari. Takamiririra nyika yaMwari tiri pano panyika. Saka mitemo yatinoshanda nayo mitemo yenyika yaMwari. Ufumi hwatinodya ufumi hwenyika yaMwari. Vamiriri vedzimwe nyika ivavo mari dzavo dzavanodya dzinenge dzichibva kune dzimwe nyika. Zvinhu zvinogona kuoma muZimbabwe kana kudii, ivo hazvivabati ivo. Vanogona kutotumirwa zvokudya kubva kunyika dzavo. Kana kukanzi muno muZimbabwe hamuchisina zvokudya, ivo vanogona kutotumirwa zvokudya kubva kunyika dzavo. Nokuti vanoverengwa savanhu venyika dzokwavakabva ikoko. Ndozvatakaita isusu. Zvinhu zvinoitika panyika pano hazvigoni kutikanganisa. Zvinhu zvinoitika panyika pano hazvigoni kuti hazvigoni kufurusa upenyu hwedu. Nokuti tiri vanhu venyika yaMwari. Ndo matiri. Kwanzi zvino vanhu venyika iyi yaMwari vanovimba naMwari. Ndozvatiri. Vanovimba neshoko raMwari. Iwayo ndiwo mararamiro edu. Ndiko kushumira kwatinoita Mwari tichivafadza. Ishe Jesu vane mubvunzo wavakambobvunza. Ndiwo mubvunzo wataona mundima yatavhura nayo. Vakati mwanakomana wemunhu achadzoka. Achawana vari panyika vachivimba naMwari here? Basa redu harisi rekungoparidza ruponeso chete. Tinofanirawo kudzidzisa vanhu tichivadzidzisa kugona kuvimba naMwari. Kuvimba naMwari unotova mutemo. Mutemo wemumweya ndiwo watinoshandisa kutora zvinhu zviri mumweya tichizviunza panyika pano. Munhu angava anovimba naMwari, munhu uyu anoverenga zvinhu zvisipo achizvitora sezviripo. Anoshandisa shoko raMwari pakurarama kwake. Anoita zvinotaura shoko iri. Haatarisi zvaanonzwa, anongotarisa zvinotaura shoko raMwari chete. Iwe unofanira kudzidza kurarama nenzira iyi. Hapana chaunozokoniwa kuita. Haleluya. Kwai vanhu vomunyika yaMwari vanovimba naMwari, ndo mararamiro avo. Kwai kuvimba naMwari unotova mutemo. Mutemo ndo mutemo watoshandisa kutora zvinhu zviri mumweya tichizviunza pano panyika. Zvakafanana nokuti unoona zvakafanana kutsanangura kwandaita ndichiti tinogona kutora munhu mumiririri wenyika, mumiririri wenyika yeZambia ari muZimbabwe, munhu wekuZambia anomirira Zambia ari muZimbabwe. Zvinoitika ipapo ndezvokuti anofanira kuvimba nenyika yake. Anofanira kuziva kuti ini ndiriwo kuZambia. Izvozvo zvinomuita kuti zvinomubetsera kuti agone kutora batsiro yaanofanira kuwana kubva kuZambia achiunza muno. Akange agere muZimbabwe, iye ari mumiririri weZambia anogara muZimbabwe, akange ari muZimbabwe akakanganwa kuti iye haasi weZimbabwe ndowekuZambia. Akakanganwa saizvozvo. Chinoitika ndechokuti unogona kuvarairwa ongopindawo nhamo dziri kuonekwa navanhu muZimbabwe kana pane nhamo iri yavasangana nayo, njodzi yavasangana nayo, kuda mafashama emvura, kuda chii, kuda chii chaasangana nacho. Zvinogona kungomutora nokumukukura iye akanyarara, achikanganwa kuti audze vanhu vokuZambia kuti vedu wee kunoku pane zvaitika, kwaita mafashama emvura, kwaita chakati, kwaita kudengenyeka kwenigwe, kwaita hondo, kwaita zvakati, kwaita nzara. Ndioneiwo muri ikoko. Ndo zvatinotaridzwa uye ndokuvimba naMwari kwatinotaura ikoko. Tinenge tichireva kuti usagara pano panyika. Munhu anovimba naMwari, munhu uya uya asingagari pano panyika sezvinonzi ndowenyika ino. Ndo zvinonyanya kureva kuvimba naMwari izvozvo. Ndo zvinoreva kuvimba naMwari. Ndogona kupa mumwe muenzaniso zvekare. Mwana anogona kunge aine, mwana anogona kunge aina, tinozoona pavana kakawanda. Anenge ana baba vake kana mukoma wake kana chii kana chii kana chii. Kana akangotamba nevamwe, achingorohwa nevamwe, achingoshungurudzwa nevamwe, achikanganwa kuti Une mukoma wake anogona kumununura, kana kuti una baba wake anogona kumununura. Zvinogona, anogona kungoshungurudzwa zvikapera zvakadaro. Asi kana akatamba nevamwe saizvozvo, achirangarira kuti ini ndina baba vangu, ini ndine mukoma wangu, hamugoni kumushungurudza mwana iyeye. Mukada kumushungurudza, unoudza kuti ah, ndinonoudza baba vangu, ndinonoudza mukoma wangu, ndinonoudza mai vangu. Saka izvozvo zvinomubetsera. Munhu asingavimbi naMwari wakafanana nomwana uya uya unongoshungurudzwa achikanganwa kuti une kwaanogona kupotera, achikanganwa kuti une anogona kumubatsira. Ongoshungurudzwa akadaro, achingoshungurudzwa, akashungurudzwa. Iwe haufaniri kudaro. Haufaniri kungoshungurudzwa nenyika ino kana kudii, uchikanganwa kuti uriwo kudenga, wawe nyika yaMwari. Usakanganwa izvozvo. Rarama semunhu anonzwisisa kuti uri wenyika yaMwari. Rarama semunhu anoziva kuti une, nokuti une shoko ravo. Shoko iroro ndorokutaurira, rinokuvimbisa kuti ndichava newe, rinokuvimbisa kuti ndichakutungamirira, rinokuvimbisa kuti usatya hako. Saka ndosaka tichifanira kurarama tichivimba naMwari, kurarama tichirangarira kuti tiri vanhu venyika yaMwari. Hareruya. Sakwanzi unotori mutemo, ukange uchivimba naMwari saizvo, hapana chaunozokonwa kuita. Ishe Jesu vane mashoko avakambotaura, tinoaverenga muna Matiyo ye17 ndima ye20, inoti kuvimba naMwari ndiko chete kunodiwa. Hazvina basa kuti muri kuvimba navo zvishoma zvakadini, kunyangwe ruvimbo rwenyu rwakaenzana netsanga yemastada, maitogona kutaura gomo iro muchiri rayira kuti ribve pariri riende pamwe. Gomo iri raizoenda. Hapana chinhu chaizoramba kuitwa nemi. Saka vimba naMwari. Ita zvinokurudzira vamwe kuti vavimbewo naMwari. Ungava uri kuparidzira vanhu ruponeso, taura semunhu akagutsikana nezvaanotaura. Taura semunhu akakunda. Taura semunhu anonzwisisa simba reshoko raMwari. Batsira vanhu kunzwisisa upenyu hwekuvimba naMwari. Ita kuti vanzwisise kuti vanhu vanovimba naMwari havana chavanokoniwa kuita. Munhu anovimba naMwari anovimba neshoko raMwari. Shoko iri harishanduki, harina chinorikurira. Mariri ndimo mune masimba ose, ibenyu, saka rinoita zvarinotaura chaizvo. Hareruya. Saka dzidza kuvimba naMwari. Rarama semunhu anoziva kuti uri munhu wenyika yaMwari. Usazviona semunhu wenyika ino, hauchisiri wenyika ino. Usazviona semunhu anotongwa nemasimba enyika ino. Kana tichitaura pamusoro pokutongwa nemasimba enyika ino, hatisi kutaura pamusoro pemitemo yedzihurumende dzenyika ino. Handizvo zvatiri kutaura. Tiri kutaura pamusoro pezvinhu zvinosanganikwa, njodzi dzinosanganikwa nadzo navanhu panyika pano, zvirwere, nhamo, matambudziko nezvinhu zvinoshungurudza, zvinokanganisa upenyu. Ndo mitemo yenyika ino iyo yatinotaura. Uye mitemo iyoyo haina basa kuti uri kuAmerica, uri kuSouth Africa, uri kuBritain, uri kuZimbabwe, uri kuZambia, uri kupi. Inongoshanda. Zvirwere zviriko kwose kwose, nhamo idzodzo, kushayikwa kwemari, zvose izvozvo zviriko kwose kwose. Asi iwe hauchakurirwi nezvinhu izvozvo, hauchatongwi nezvinhu izvozvo, waakugona kukurira zvinhu zvese izvozvo. Hareruya. Wow. Ngaiti ndoda kuti upupure uchitaura mashoko aya mashure mangu. Iti, ini ndinovimba naMwari chose. Mashoko angu anokurudzira vanhu kuvimba naMwari. Upenyu hwangu hunokurudzira vanhu kuvimba naMwari. Ndinoshandisa shoko raMwari pakurarama kwangu, saka hapana chandinokoniwa kuita. Ndinoudza vakawanda munyika yaMwari, ndichivadzidzisa kurarama upenyu hwekuvimba naMwari, ihwohwo hunoraramiwa muna Muponesi Jesu. Amen. Ngaiti namate ndichikunyengetererai zvekare. O baleso drak yamalabronda libra katemozi shalamara kosa baligria talimande libra konta maziga droshia balagrata dikosia malibrantoma. Labrakitamazi shalamaka dromia sakrata malestroma gabra. Jalepo damira kasa brongia. Jalepo damira kasa. Jalepo damira kasa. Baba ndinokutendai ndokurumbidzai. Ndopa mbiri kwamuri ndinokutendai nokuda kweshoko renyu. Ndakutendai nokuti tava vanhu vagari venyika yenyu. Tava kugara munyika yenyu. Hatichatongwi nezvinhu zvenyika ino. Hatichatongwi nenhamo dzenyika ino. Hatichatongwi namatambudziko enyika ino. Takurarama upenyu hunokurira zvinhu zvese izvozvo. Baba tinokutendai, tinokukudzai, topa mbiri kwamuri, topa rumbidzo kwamuri. Makanaka, muri vatsvene. Hapana wakaita semi, hapana unoshanda semi. Balezo bronga, dilia straka, broje lobra, kansentroma gira, bashonte mazilia karamendo. Baba ndinokutendai, ndokumwe nomwe wandanamata naye. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Shoko raMwari riri kushanda muupenyu hwavo. Hareruya. Shoko raMwari riri kushanda mumhuri dzavo, muutano hwavo. Ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira zvirwere zvose zvingava muviri yavo, ndinozvirayira kuti zvibve muviri yavo. Ndichirayira kuti vaporeswe, ngavaporeswe. Nhengo dzose dzomuviri wavo dzishande zvakanaka, pasawana chinhu chisingashandi zvakanaka muviri mavo. Baba ndinokutendai, ndinokukudzai, ndopa mbiri kwamuri. Ndinokunamatai Baba. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Toti zvemakorokota egoredzva. Gore ratakataurirwa kunzi tine pane zvinhu zvichaonekwa mugore rino. Zvichaonekwa kushanda kweshoko raMwari muupenyu hwako. Vanakomana vaMwari vachaonekwa uyezve Ishe vedu Jesu Kristu vangangoonekwavo mugore rino. Mugara makagadzirira, takaudzwa izvozvo. Tinovimba makateerera shoko ratakakutumirai. Hatisati tapedza, toda kumborumbidza Mwari, tichikudza Mwari. Mushure mazvo, to kana wanga usati wagamuchira Jesu, usati wazvarwa kechipiri, toda kunamata newe kuti uzvarwe kechipiri. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Oh, ndimi Mwari. Makakodzera rukudzo mbiri yose. Ndimi Mwari makanakisa mune masimba ose sarugare Ishe wazvose munoyera munoyera zita renyu rinoyera makakodzera makakodzera zita renyu rakakodzera imba neni ndimi Mwari Ndimi Mwari makana makanakisa mune masimba ose masimba ose sarugare sarugare Ishe wazvose Ishe wazvose ndimi Mwari ndimi Mwari makanakisa makanakisa mune masimba ose mune masimba ose sarugare sarugare Ishe zvose. Munoyera, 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 munoyera. Zita renyu zita renyu rinoyera. Makakodzera, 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 zita renyu rakakodzera. Makarurama, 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 zita renyu zita renyu rakarurama. Ishe makatendeka, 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 zita renyu zita renyu rakatendeka. Oh, oh, hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai. Oh, hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai. Hallelujah. Tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai. Tinoimba hallelujah. Hallelujah. Tinokutenda, tinokutenda. Hallelujah. Hallelujah. Tinokutenda, tinokutenda, tinokutenda. Oh, munoyera, munoyera, zita renyu rinoyera. Oh, makakodzera, Ishe makakodzera, zita renyu rakakodzera. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional subscribe shona rhapsody muchishona munamato uno munoubata pawhatsapp paradio payoutube panoti shona online church pawww ce shona church org nepavcc rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.